Ndoda kumbotaura nevabereki vakafananawo neni. Ini ndine mwana ane autism. There was a season when I was in denial and I used to shun all the help. I remember when people would come to me, the very first professional who came to me was my son's teacher. And most of the times, my first hints from the professionals that work with our children, ndo vanotanga kupika kuti uyu mwana uyu anogona kunge ane ma-special needs. Inini ndakaita that situation yekuti pandaenda ndichinotora mwana wangu kuchikoro, teacher vake achiri kuma 2 years, he was actually less than 2 years old, ndivo vakandiudza kuti I think mwana wenyu anofana kuenda kumbonoonekwa nemaspecialist, anofana kunoona occupational therapist, anofana kunoona speech therapist. Inini already ndakutongofunga kuti inyaya yekuti chii kwaenda mwana wangu kwacho panga pakazara varungu ende ticha uyu anga ari murungu. Saka ndakangofunga kuti anofunga kuti mwana wangu akwalifai kunge achidzidza pano, chinhu chekutanga already. Saka advice yaindipa ndaingoona sokuti ine chekuita neganda rangu ende ari kufila kunge mwana wangu. Ende ndaitongoona kuti kana ndaingoti vane mutaurisire ende vanomutaurisa vachifunga kuti anofanira kubhehave achiita semurungu. Saka izvozvo zvakandiita ndisati kutora advice iyoyo. Ndakagara sterek ndiri mudenial. Then pandakazosuggestirwa at some point kuti mwana wangu aende kuspecial needs school, ndakabva ndatoona kunge mwana wangu apiwa death sentence. But iko zvino mwana wangu is almost turning 12 and zvakatonditorera more than a year kuti ndi-accept advice andaipiwa ipapo. Ndakatozoti pandakazobvuma pacho, ndakaita rimwe video nichiexplaina pandakazobvuma, and you know there are some things you lose over time, especially kana uchishanda nedenial. Saka inini zvakanditorera time, but when I look back I wasted a year of my son's development. When I look back I wasted a year ndichitisana naro nevanhu vane experience yekushanda nevana, ndichitisana naro nevanhu vanoziva kuti vana ukaona asvika apa anenge achitosarira, anenge achitova kumashure. Saka ndoona vanhu vazhinji vanenge vachiita that mistake yandakaitawo, ende kana ndichiuya panapa ndichitaura nezvazvo ndeichingozamawo kubatsirawo 1 or 2 people zvavo vanogona kubatsirika nazvo. Kuti teererai maprofessionals ava havasi kudzidzira pavari kutaura nemwana wako, pavari kutaura newe nezvemwana wako, kuti tinofunga kuti mwana wako ari kunida this help, havasi kutombokusaiza. Vanogona kusaiza zvavo, but kazhinji kacho vanenge vachitova the best interests of your child at your heart. Vanenge vachitova nema-best interests of your child at their heart. Saka iwe usangofunga pese kuti segregation. Ini ndo mistake yandakaita yekungofunga kuti isegregation chete. Vari kutondidaro nokuti ndimunhu mutema kunzvimbo kwataiva kuCape Town, and that is like 10 years ago. Nichiendesawo pamwana wangu pachikoro pandaiti pakazara varungu. Saka unenge uchingowa kunge wavatosaiziwa zvekuti zvakanditorera time kuti nditsvage help, zvakatonditorera time chaizvo. Apa ndaitozviona kana ndakutotarisa iko zvino ndinotonyatsoona ndaitozviona kuti mwana wangu pane zvino 2 or 3 zvakasiyana nevamwe, but naro chete dzaingoti mwana wangu ari right, ivo ndiva neproblem. Havangamboiti problem kaiva vari maprofessionals. Saka iko zvino encouragement yangu ndinoona vanhu vachiti mwana wangu anzi aende kuspecial needs school, handisi kuda kuti aende ikoko. Kana uri kutowanako help that nature yekuti mwana aende kuspecial needs school, maprofessionals achiratidza kuti vanotova nezvavari kufunga, zvavari kuona, inini ndinofunga kuti imbovapa chance, muendese kuspecial needs school kwacho. Ukazoona kuti there is nothing to lose and the child has got the whole future in front of them, there is no time wasted in trying to do the right things, but there can only be time wasted if you are in denial, uchiverengera uchifunga kuti no time will bring the answers. Ipapo ndo panongo chitowasta time, ende pauchazozvirealize mamwe madoors acho anenge achivhara manje. Ini chimwe chinhu chandinoziva chandakarasikirwa nacho, ma special needs school anotora time kuti mwana azopinda.
vanozonidha kuenda pawaiting list. Mwana wangu akazotora time ari pawaiting list kuti achienda kuspecial needs school kwacho, zvekuti patakazotama tikauya kuno kuuk, pandakangonzwa kuti mwana uyu arikufanira kuenda kuspecial needs school, I think it was like within 3 months anga akutonzi ngaende pashortlist, ngatoenda ende akatozojambiswa waiting list yacho because vaitoti he needs to be in school as soon as possible. Ndakanga ndakutoti once bitten twice shy because ndakamboramba kumashure ende mwana wangu akagarisa ari pawaiting list. Saka indinongokurudzira vabereki kuti kana mwana wako achinzi maprofessionals especially vemuno muuk vachiona kuti mwana wako anofanirwa kunge achienda kuspecial needs school, usaramba, rega aende, you lose nothing. Senge kuno kuti hauna sendera unobhadhara, you don't lose anything. Kana iwowo ingoshanda navo because zvavanoita manje vakatombokupa that opportunity, zvatoreva kuti necancel funding yacho vanayo.